Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe, nyaya dzandadzoka nadzo inyaya diki, nyaya mbiri asi nyaya idzi dziri kupisa. Yekutanga inyaya yekuChinhoyi. Ko mapurisa ekansel ari kumbonyadzoroverwei, vari kutadzei? So muri yeZimbabwe ndauya nekavidhiyo kemapurisa ekansel eChinhoyi municipal arohwa iwo nemavhenda anga akuda kutora mabhurumu, but mabhurumu avanga vachida kutora acho ndo avazozhakwa nawo nemavhenda. Muri yeZimbabwe vanhu vane hasha kunze kuvanhu vanenge vatori nehasha dzavo dzekuti zvinhu hazvisi kutengwa, zvinhu zvakaoma, wonovatorera futi. Aiwa, hatizoziva. So muri yeZimbabwe uchipedza kuona vidhiyo rekurohwa kwemapurisa ekansel nemavhenda, ndinokumbira kuti ungomhanya mucomment section utiudzewo zvaunofunga about this. Then the second story inyaya yaNelson Chamisa. Nelson Chamisa ari kutaura iye achiti the change is coming, yava padhuze. Ati iye maifunga kuti aiwa ndaramwa basa, no, ndichiri kutoda. So muri yeZimbabwe ndichakusiya muchiona zvakare vidhiyo raNelson Chamisa achitaura iye achiti change kana kuti shanduko yasvika. So ndinokumbira kuti uzotaura zvaunofunga pamusoro penyaya yanga ichitaurwa naChamisa iyi mucomment section. Takatarisa nguva shanduko munyika muno, wedha munhu anoda kana takatarisa shanduko iri kuzoitika munyika ipi? Muri kupanzwa ipa zvokuti rini nenguva tichazotokuudzai. Ise tichiona, ndosaka muchiona hativhunduke, hatidududzi. Paya pandakati ndasiya ndendaona zvangu ndakaona kuti zvaakuitwa izvi. Aiwa, unoona ukaona pachitengeswa chingopisa unoramba. Ndaisa hatisi wokudhakwa, hatiti chikokiyani. Toda zvinhu zvakangorurama, tifambe pamwe. Mwati waramba basa iri. Aiwa, basa handirambi. Ndakangotaura ndikati handidi kupinzwa musingwi, ini ndiriwe pamusoro pegomo, ndo pandakagara kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Parizwa shoko randataura? Saka musavhunduka kuti zvinofamba sei, zvoita sei, utungamiri hunoita sei. Aiwa, zvakapera i-delayed mechi. Vamunoona varipo havapo, vamunoona asipo ndiye uripo. Saka ngatichemei gamba redu nerunyararo, zvinhu zvedu zvifambe zvakadii.